Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip. Tom Jones ola achinyomba Keti Masomera Madam Boss na Baba Juju achiti Baba Juju vakasviba kunge pasi peje tiramunzwe nga zvakaoma guys. Ndomira namaititi chinzi Keti family ine vanhu 1 vakadzidza, vanhu 2 vanoda munhu wavo. Ndosaka ndakanyora ndikati page rino ndira maititi rimwe. Maititi ipage ravo irori ndo content yangu yo murandakadzi yo maivo vaya. I-content pache zvayo. Ndiani muZimbabwe anovhura live vatadza kutaura nezva maititi kana nezva shumba? Ndiani? Saka ndimu nyango even kavatuka. It means it's your content. Kana uchiona kuti havana basa, havana chiremerera, havana problem, hauna basa navo ende havariri, regedza kuvataura wono tunowani. Regedza kuvataura tuone kuti unowani kupeji kwako. Regedza kuvataura tuona kuti unowanei kupeji kwako. We are making money with this woman. Look at that. Tarisai kuti mimi ndakaita mari with that woman. Saka musarwadziwe, taura nyoka yenyu yaya tuone yekuita party yekudhomoka ya. Tuone kuti munowana ma life nema likes. Tuone kuti ndiani anoyachilaika kupage kwenyu. Taurai zvindakwenya zvenyu zviya tuone kuti who is going to come and comment. Who is going to support you. Ndiani akambouya kumapage kwenyu akataura akakomenda mataura nezvake we. Uya anenge aitomhanzana nelife yake nemurume wake nemhuri yake, ana basa nemafollowers kuti ndazosupportwa neKatrina, ndazosupportwa neJekeche, ndazosupportwa naMagirobho, ndazosupportwa naTsapaudu. Pano amba pano mama munhu bano. Uchida kuona kuti ndinochinja kala, ndinochinja muitiro, bata that family yo yaya, then you can talk to me. Kana zvakangudaro chete zvichiri zvakadaro so iri bhashi ndere Amiri. Ndakatofekera vanhu. Musashikidzirwe nyasha mashindi. Don't be shikidzirwadi. Nevanhu mastreet tokutorera page tozokuda iso tozokuda ide ndezvekudhota. Amufi makatorerwa page. Rangu iri ndakabvarura vanhu vangana. How many people did I bvarura? But I am not still surviving right now. Musakwikwidzana shumba nezvinhu zvisina basa. Nemidhoto svina dzedza dzaibuda dzakadai kuti ange dziri kudya makanda enenge makongwema. Musakwikwidzanisa shumba nezvinhu zvisina nebasa. Murume anofana kuonekera kuvaimirawo kureva kuti mvura inodarikawo nepaari. TTV, how are you my brother? Mvura inodarikawo nepaari. Look at this Tom Jones. Go and see shumba. Go and see Keti family members. Ndopa unotangira kuona kuti ndo chinonzi chirungu isi. Isitorarama chirungu isi hatikwenye mikosho pama live. Hatuyi panapa tichikwenya midhidhizo. Hatidhakwi tomamira pama followers edu. Tine order. Keti family hatitsiurwi. Hatiudzwi zvekuitwa with anybody. Hatiudzwi zvekuita with anyone. Tinouya tozviitira medzi dzedu tiri pano. Tozviraramira zvedu tiri pano. Yes lazi. Hakuna munhu anokontrola umwe munhu. Yesi intercessor wevanhu andakukanganwa my brother. I'm working on that thing. Pane zvandakaita so I'm finishing 1 or 2 things. Murume nyangukaisa rasta mumusoro. Ita rasta rako ruonekere kwete kunge chimvumvu kunge choya chebenzi vhudzi riri mumusoro. No. Munhu ita order garisika just be you. Just be Tom Jones like this. That is why you see people say, Ano Bleacher. It's because of kugeza. Let me tell you one thing, ladies. Kune no geza, never cards. Zokuti you can go buy zunzako. Kune sipo inomirira kumeso. Go kuna my TS there is there. Kune sipo inomirira kumeso. Kune sipo inomirira body wash. Kune mafuta inomirira face only. Kune mafuta. Those things, separate them. Be you wobvonyetsa kuti ganda rako harina kwete kunge goritoto rokudya zvituna. Murume wemunhu mupedzera izvo zvokuti unogadzira mafuta. Gadzira kamafuta anochinja kukangavira kwemurume wako toona kuti you are something else. Indakanzi ndebvu dzine bundu dzakazoda ndakatumirwa mafuta namaits diaries iko zvezvidarira andangoshefa chete ndambodzimbokurorera vanhu vamboona kuti this one
zvazvo unogadzira isu tinokudhonyora kuti dhonyo adhonyo unosviba munhu womurume wotofamba vanhu wotosapota svina idzodzo dzakaita sedzodzo chiromo ingati mamakongo echihurekure chiremwaremwa mochiziya ndo zvakaita chimuromo chacho inini ndinosapota content ndosapota content asina content ndiani. Who does that? Who does that? Who doesn't have content? Tikati mirapo iwe utomirapo iwe utomirane iwe mirapo iwe utomirane toda kuona kuti who is going to win that issue. Endo supporta brand mukosho webrand iroro kumahata kuna matuzu kwebrand. What is that? Mumega kangaviri uko pakamera wonekera look at that shumba and chinotikana chikamera pakamera so chinofitwa nekamera so unyazoona chibata baby racho chichita kukisa baby racho ndo zvinovarwadza izvozvo. They don't want to be kundant. Isusu we are here to stay kuket family and masiziva. How are you sweetheart? Tiri pano pakumira nechokwadi nezvinhu zviripo. Takati kunyaradza nezvi kwakanyarara twakati dhomo twakanyarara izvo zvine twakatwa zvimwe zvinyaya ndosaka makona twakuvhura tumalive kuti ndo vanonzi varume varume vavaya ndo varume vakasvibirira kwete vana Tom Jones vanozora. Who told you kuti ndozora? Kana ndida kuzora, that's me, that's my body. Ndoida kuonekerawo pana vamwe vanhu. Look at the men. Kana tichitaura nezvevarume tikutaura nezvevanhu vakaita sana Shumba sana Tom Jones seKet family, varume veKet family, vakadzi veKet family ndo vanhu vatechitaura nezvavo, kwete zvehamutidhamuti zvezviya munhu anoenda nedress rakabvaruka nemabuu rakahakwa newaya achijamba bhodha. Then you call yourself unokukwedzana mura kana kuti kufitwa nehembe kana kuti kuzora zvakanaka kana kuti unoona kuti dzimwe skin so hadzitombodi noise. Look Vana Idrisibam, look at that bodies. Look Vana Mainguni. Look Vana Roman. Look at those guys, Vana Roman. Look at Vana Bekesel and David. Look at Vana Majuri, Vana Chilele take. Look at those Mbingas. Look at Vana Idrisibam. Look at those people. Look at this Ket family, all of them. Tarisa Gutu, how quick Vana Mama Africa, look at their skins. Vana Mai Masiziva, Anti Masiziva, look at that skins. Yana Mai Masiziva, Anti Masiziva. You can even feel it with Ket family ukakaipa. Unoti anko kumunhu ane nzvonyo inenge here naimi ndokumbira kukubvunzai naye Ket family ndiregererewo sasekuru veKet family ndibazirewo pano murume kana wakasviba kumeso naye Belinda Bete wosviba kumeso kopasi pejende. Aiwa ndibazirewo timu rangu ndibazirewo dhonyo pasi pejende ngadhonyo. Ndati ndokumbira kuvhunza naye Ket family murume akasviba kumeso kopasi pejende. Amara inini regai vanhu handiti Tom Jones ka ibenzi zveshuwa indikakufamba unogona wakati wachisura ngubhani. Imagine Belinda Bete, imagine wakasviba kumeso kusviba fesi yose kuti tsva kunge usiku kopasi pejende pozodi. Na ango pano musambobvira mashikidzi ngoma street tamba yamunoda. Ndatiko kana munhu akasviba munhurume kumeso isu tichichemba unoziva munhu wose waunoona weyo yavanatsikana ndakudza ichokwadi varume vese vamunoona vakaita sana Tom Jones vakakangavira varume vese vaburesakanda murodhu naiwe Kisha naiwe Bridget Gomo
varume vese vakutosakara navo munhingiringiri murodhumu vakakakavira pakusviba totemba jende kuvarume. Saka kana murume wasviba kumeso ukasviba kumeso dai mai maafrica wasviba kumeso kuti andimasivanda wasviba kumeso kuti andimasivanda tv kuti munhu womurume isu tichechitemba jende kuti nyange murume akatsvuka sei nyange akanzi akakangavira sei kumeso akujende unonyepa. Akujende unonyepa. Nangu wakazi wakazvarwa wakakangavira ukafuka ukaita sei